muZimbabwe munombobuda nyaya dzinonakidza mana munombobuda nyaya dzinotenderera especially dzinopostwa pano paBombshell Television. Ndosaka tichikurudzirana kuti tisubscribe pachannel yedu ino yeBombshell Television. Ichannel yangu ichannel yenyu. Pasina imimi hapana channel inonzi Bombshell Television. Pasina support yenyu hapana channel inonzi Bombshell Television. Right now nyaya ndayo nayo nyaya yeMaporofita ari kurwira nyaya yemukadzi waHoly 10. Prophet avo vanonzi Solomon Gwashi wati mujaya ngana matire mudzimai wake ndaona pasimuka mweya weshaisano kuti pasabatwa chipo mumaoko munovengerei vana vasina chavatadza. Then ava manje vazodropa bombshell kune Prophet Solomon Ngwashaw. Our the prophet hanzi Melantic Horace Sosa. Hanzi maturities is needed in prophecy. Imagine you tell a person that it's a prophecy that they are going to that they will miscarry. It's a direct infliction of fear. Guys, was wearing go make all right. And God is love. So avarutaura kuti mataurira waita ari direct and anobva atotyisa vanhu, but ungafanira kutaurawo neway ine maturity. So tell us what do you think, ndiana right apa ndiana wrong?